William Nangagwa, Vice President Rachimemba, Vice President Lamo Habu Abstention, your graces around the bishops, pastors, priests, and leaders of peace and denominations, government ministers, the members of parliament, invited guests, ladies, and gentlemen. No Aboriginal presence in one organization is ACC, Zimbabwe among the Council of Churches, EFZ, Aid for the Nation campaign, heads of Christian denominations present. Vasingawilani nesu nezvatinoita nenyika yedu nemafriends edu vari kusafa zvisingambobviri nokuda nezvino zvakatageta isu ivo vakaita savana SADC neAU vanosangana nezvinhu zvakaoma zvanga zvakatageta isu. Tinonamatira zvose izvozvo. Ndanga ndichishayiwa kuzevezera ndazofara ike zvino tawana nguva yekuti tinamate tose. Majority emachurches ari muno akaadopta common prayer yokuti umwe nomwe pachake achizvitaurira akabira kana kubhadama kana kudini. Ndazviona tazozviita manje manje, asi ndaona vamwe vana vanongomira zvana zvinomanya zvine da kupefoma zvapera neshungu zvoita sehuku inoda kukandira zvisishayiwa pokuzviita. I hope they will get some time to do so. Ruga Mwari wakaita kudenga akaita pasi akatipa zvinhu zviviri zvakakosha sokuona kwangu. Kristo mbune pachake. Chepiri chakakosha muno munyika ino iZimbabwe pachayo. To the shock and the surprise of our detractors or enemies, we are still alive. And Zimbabwe is still going on. And nobody knows why. But Deuteronomy 4:4, tiri vapenyu kusvika nhasi nokuti takaramba takati kwati naMwari wedu as a nation. I've never known of a nation that is as prayerful as our nation. Mwamusi ndakawa watanga tatuma kuJohn kuti andokwira paRoadport bus asingadaviri phone ndichida kuti wakwira here
zvikaima muchifona tati chinamata ndikati hausati wakwira zvikati tatakwira ndikati saka unonamata zvikati tonamata mubhasi ndikati muna pasitani zvikanzi hamuna ndikati saka zvikati tangobvunzana kuti ndiani uchanamata because kundosvike John tichidhiraivha ungakotsiraka ndikati saka kune vangu vanoti vachibve John hapana bhazi ramuno muZimbabwe rinofamba rikasanzi umwe ngasimuke anamata and vanhu vakafara nezvidhakwa zvisina. This is a very very prayerful nation. What more if 30 passengers are scared vachifanira kunamatira driver? What more munhu unodhiraivha Zimbabwe from Chirundu, Bide Bridge, Mutare, and Boulevard, this little pig, and someone is driving that one. So, Your Excellency, you deserve, and you need our prayers. And let me say, chunu each. Ndinoda kudura kuti takachikopa kunani tachioneka takachikopa from the First Lady. She called the indigenous. I didn't think she was segregating to my indigenous, but we were lucky to be amongst the first chosen kuzarurirwa State House doors to go and pray in the State House. We have done it several times. It was after that, First Lady, that we sat down. And the talk of unity talks, say, the talk of the town. Lakatia Quira Sterek, my indigenous churches, let's sit down and talk over this issue. We cannot even pray for the unity of political parties when we are not united as church leaders. Sakatakatotanga unity talks is my indigenous churches. Now you see the result of it is what you see today. Takatotanga kutaurirana kuti uyai tisiye zvokutarirana with suspicion. Murungu wedu ndi one, Mwari ndiye unoti tinamata. Tiri busy kujoinana pachedu tichada zvekuinda kundojoinana nema-mainline churches. Vakaita basa guru zvisingambobviri vakauya nezvikoro nezvose vakabva nevamwe vakabva kumhiri ikoko. But the relationship between us, the indigenous, now it was not good. Paiva nokuvengana kudhara ikoko. I'm talking about the past. Paiva nokuvengana, nokuzvidzana, nokusemana, nokutarisirana pasi. But shure kwazvo kumirira vanhu pakati paMwari nevanhu, kutora message dzaMwari tichiisa kuvanhu. As for the country and the politics, we are only here to pray for it, to pray for the leaders, to help work together, to do all we can to maintain peace through Christ. Malachi 4:6. The issue mandate yedu ndio kutora mweya yevana. Tajoinana as my indigenous churches tatisina kujoinana. Tandotsvaka ma-mainline toda kujoinana. We invited them to be present. I hope they are present. Yes, I'm sitting somewhere. Toda kujoinana nevana vedu. Tinoda kudzosera moyo yevana kumadzibaba, moyo yemadzibaba kuvana. Tikangozvikona are failing to do that, they can arise a very serious scenario as what happened in Judges 2:10. But ini ndo isiva nomusoro nechishona.
inoti nenguva iyoyo rudzi rwakanga rwuripo rwakati rwandojoinana nevakuru vavo vafa, kwakanga rukakongomuka rumwe rudzivo rwakanga kusingazivi Mwari, kana kuti wakanga abva navo kupi, vakanga vabetserwa sei kubva kuIgipita, vakanga zvisina stori iyoyo, zvicharahwa pamaoko edu isu kana vana vedu vatinozvara vakasahwisa. Tinojoina, we want to join that, we want to work. Tinoda kuudza vana vedu pana Matthew 20:6, and I was saying tinomusoro vakabuda akawanika vanhu vakamira, majaya akaita savakangomira, akangoti zvike makamirirei munomu makamuchita semusina chokuita, zvike hatina basa, hatina vakatipa basa, kana uchida kurava hatina watipa basa, hapana wakupa basa. You want someone to give, zvike ende kumunda, ende kumigodi, ende kumunda, ende kumafactory. You become honest, not employees. You must be honest. You own your land. Go and work. Tunoda kuparidza kumachechi edu, Your Excellency, kuti tishandise voice, tishandise chipo chakabva kuna Mwari ichi. Umwe nomumwe aende andoshanda approaches by 2030. Tose zvamunoona takadai, urombo huri pano hwokushaiwa mabhazi, kumisiwa mamwe tachitwitigwa pamafondo kutarisa dutu rakangomira rashaiwa mabhazi, rakanga raporomisiwa mabhazi vashaiwa zvokuya. Tikati chitogara ipapo pamabhazi stop, vamwe vade kutonamata pamabhazi stops all over. Urombo ihwohwo tinoda kuti kana tavavo well up, tadzidza kushanda nemaoko edu, tigone tivevo empowered. Tinoda kujoina isu. The only way we want to come to next to you, we want you to accept and acknowledge the African Indigenous Interdenominational Council of Church. But if you don't, God does. God has anointed us. God has given us a mandate. God has acknowledged us to pray to God. Not even puppets, including of your government, yourself, Your Excellency. We shall always be at your disposal with the prayer, with the support, advice, and our allegiance lies with the Almighty who mandated the church to preach in Zimbabwe. We want you to acknowledge us as the church of this Zimbabwe. There are people who speak on behalf of us. They were lucky. They were given land by the previous governments. Some of you call it colonial governments. They gave them land, free land. They can do agriculture there. They can build their headquarters there. Now we want the same. We want to be recognized. Because if you don't, that's why we are praying. God will. But He should do it through you. He should recognize my indigenous churches. This is our request. This is our request to you. We want to be on the same level. If we discuss with our counterpartners, tinoda kuzviita tiri pasame level. Tinewo pokurima, tinezvo kunasema indigenous churches. But we want your help, and we know you need help from God. And these people are here to pray, and to pray for this country, and to pray for this government, and to pray even in the media. God can make use of these people. They can build this country. They can, through media, we can have wonders in this country. Or if they want to destroy it, they can. So we will pray for almost everybody in this country. But you are on our top list agenda to pray for you, because you are driving a very, very, very big bus that is holding the population and life of almost everybody you see here. And we hope
more of the independent, African independent indigenous churches will come on board, and we will make the peace amongst all God-fearing people. All these things we ask in the name, and I ask those kids to be given an opportunity to display for his. Before I end up, Your Excellency, the man who sang national anthem is here. His name is Changu Dega. You must have forgotten he wrote the song. He was the author and the what? And the singer. He's the one who is training our brain. That man, I think you need to recognize him. All Zimbabweans who enjoy this song, that's the man. That's a prayer. We need to honor that anthem. We need to honor that song. The British honor their God, serve their Lord, the Queen. We must pray and honor that song and pray for our country. Abba.